Madoka chere mabuja akanaka atauya dzanyasi nhau zuva rochipfumba mwedzi uno waMbudzi. Mazuva atakuerenga akusvika 513 ayo Jobhosi agara mujere uko Jakobho Ngarivume 125 pakanyangara kaitirenge zvimunhau dzanyasi. Wazhinji wagoziwa Newton Kachepa saMP wokumudze zvakaita kunyangariwa waiwa tsano wafuka rawo wegani ipapa anga agadziwa kaakuita mambo mukota kuno abva akotamisiwa nopasi zvakaita kunyangarika chaiko. Ipapa gonzi agwarashiwa notsaona yaagweita mugwagwa nozuro achibva pamugwagwa iwo womusami unobva kumarondera uya. Ipapa pariba agoziva kuti chii chakanyatsa kuitika nokutoti wabiya ache waanga nawo wese wakagwarashiwa mutsaona mubodzimo. Iye anga ambopona kuna azoenda kumarondera kuchipatara ndiko agwarashiwa. Mweya wache dai wazorora murugare, asi heno kuti anozorora chere nokuti wazhinji waari kureketa padande mutande nozvache waari kundoreketa zvomunhu anga anotima unobva waita kusaya kuti zvinoita kunyangariwa chaiko. Asi rekai tione kuti zvinopera sei. Wamwe wakutoreketa kuti anga atora umambo husiri hwache saka ndo zvaita kumugwarasha. Heno ticharamba takaringa kwazvinoperera. Bato roCCC nyasi ragumukira kuona tsamba iri kunzi yakabva kuna Tshabangu achiti ari kubisa wamwe vanhu mukanzuru yeguta reHarare kunyanya mutungamiri wekanzuru Meya Makone. Pabodzi pona anovateedzera akudzai Kadzombe unobva watoona kuti pakaita kunyangara. Asi batori wazobva waburikawo wachipa mureketo wavo kuti aiwa kuregai kutetekera zvese zviri kureketiwa naye Tshabangu nokutoti munhu ari kutenderera hachenzero. Ipapa wagotoreketa akati aiwa aripo mutungamiri webato saka takatomuendesa kuMatarodzi mhosva kuti dare guru munyika rigorekete ipapa kuti zvaari kuita zvisvinuba. Pokare wati iwo bato redu riri kureketa nevakuru mudare reparamende kuti wazive kuti zviri kuitika zvese manyongori paribe chizvinu. Rekai tione kuti zvinotetekewa chere kana kuti zvinenge zvino vamwe vanoreka kuzvitetekera. Ipapa Tshabangu anga atoita kurura kwai agotobisa makanzura anoita 50 chaiwo makanzuru. Unobva waona kuti paribe chizvinu apa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kwaburika masoko abva kuZimbabwe Anti-Corruption Commission kuti iwo wasunga munyaradzi Kereke kwai asungiwa nyaya yekuba achizikana kuti akaba, asi ipapa waribe kureketa kuti chichi chaizvo chakaitika. Kwai atopuwa bhero ipapa rozvuru zvomari yomunyika 500,000 $500,000 pachirungu. Unobva watoona kuti kunanzvana kudzakakora basi nokutoti bhero riri anga atoripuwa nguva yawakomana. Dai wari wekwedu totoziva zvakaitika kuna Jobhosi ipapa abva andopfikiwa hwi kuburitsiwa. Pakaita kuoma. Rekai tirambe takaringa kwainoperera. Nyasi dare guru munyika ragoti Terence Mukupe kwai ngambomira achikupa mvura yomujeremo ariko kusvikira zuva rochi13 mumwedzi uno. Ticharamba takaringa. Apawo Henrietta Rushwaya zuva ramangwana pakaita kunyangara ndipo ari kufanira kupuwa mutongo wache. Tichaona kuti vanenge vari kuda kupa chere mutongoyo kana kuti zvinenge zvitekaira sei. Ipapa ndo pacharatidza kuti vari kureketa zvechokwadi chere kana kuti ndiyo catch and release yawo iya. Ticharamba takaringa kwainenge ichiperera. Wamunangarwa nyasi wasimuka nondege kuenda kuSaudi Arabia kumusangano nyika dzeAfrica noSaudi Arabia Saudi Africa Summit. Ticharamba takaringa kuti zvii zvinenge zvichiitika ikweyo. Apa wasiya Campbell Mr. Two Cups muhadi waripo pakutungamira nyika. Rekai tigoona kuti zvinopera sei tinenge takaringa. Ipapa wana maringa mvura wapasi rese wagotoreketa kuti paribe chizvinu kwai ipapa apa zvaakutonetsa chaizvo nokutoti hwendo huno
iyo mamiriro okunzewo eonino ari kuramba akatosimudza musoro kusvikira mwedzi wakubvumbi wogore rinouya. Mabi yangu pakaita kuoma. Regai tione kuti zvinopera sei ipapa. Asi paribe chisvino, regai tinoramba takaringa hedu. Ipapa hurumende yagoburika kuti kwai ichino chikwereti chomaridzo fundo yowapwere yobhimu yavari kufanira kubhadhara jogori rapfuura. Kwai ipapa wachiri kufanira kutobhadhara mari yakawanda zvokuita mabhiriyoni yomari yomunyika 240 278 billion pachirungu. Unobva watoona kuti paripe ari kuda kana kuibhadhara mari iyoyi nokutoti waifanira kunge wakatoibhadhara kare. Ngaitirambe hedu takaringa. Bazi rinoringa nezvofundo yewapwere ragoreketa kuti wapwere vari kutanga kuenda kuzvikoro zvekunogara ikweyo mabhodhingi wari kutanda kuenda zuva rochipfumbamwe. Wari wapwere wari kuenda kotanda fomu 1. Ngaitigoringa kuti zvinenge zvipera sei ipapo. Tenge chikunyepai. Apawo kanzuro yeguta roBulawayo kwati kwai atida kubaujairiwa. Kwai PSL no Dynamos ndo warifanira kuti wanhadzirise zvakavhiringika mukutamba kwebhora. Kunhandare yoBaba Fields charinga kuti zvinopera mushechere izvozvi kana kuti zvinodini. Tenge chikunyepai. Bato roMutwakazi Republic Party kwai papa paragotoreketa kuti rikuwadziwa fani nozviri kuitika naTshabangu mbi yawo asi aiwa ari kuretaika apa. Kwai kupoiriwa kwache kwaita kuti dunhu roMatabeleland ritadze kupfumvura kureketa kuno. Rekai tione kuti zvinopera sei zvowari mbi yawo wareketa. Rekai tigoramba takaringa kwazvinoperera. Nyasi mitambo yebhora yatambiwa. Highlanders Boso yaita 0, Triangle ikaita kabodzi. Caps United yafara jere Ozanpf yaita 3, Bulawayo Chiefs ikaita 2. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara. KuBulawayo kuno mariro basi nyasi. Ipapa pakanyangara. Kaiti chiringadzi rikiitika pasi rese. Kutandira imomo South Africa. Kwaburika ipapa wamwe varume vari kunzi wari kuita basa rekusona mbasha dzomasoja zvisiri pamutemo. Watoburika padande mutande chaipo wachiitawo madiri aJorgina nokusona. Nokuti zvinhu zvacho zviri kumbotekaira sei kuti wari kumbodzisona wapuwa basa nani kana kuti sei. Pariba ari kuziva. Ticharamba takaringa kuti inopera sei. Walamaposa kwai wagototi hondo iri kuitika izvezvi pakati pomapurisa nomakorokoza omunyika mavo anozikana nokuti mazamazama. Kwai ipapa yakutoda masoja chaiwo. Saka wabva waendesa masoja zviuru 3,300 3,300 masoja. Saka ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei ipapo. Kuti wachaihwina chere charinge chikuzokunyepai. Kunyika yeDRC kuri kuhwadza izvezvi wakomana. Kwai vanhu vanosvika mamiliyoni 9 chaiwo wari mukati monyikamo wakaita kuvhiringidziwa kutiza nzvimbo dzavanogara. Paribe chisvino. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinombopera sei asi zviri kuita kuhwadza. Ipapa kambani yoMulti Choice wari kuita kuchema kureketa kunoka zvinenge zvakaita kuwanyangarira. Wagoreketayo kutoti bhiriyoni ribodzi chairo nozviuru 400 zvomamiliyoni 1.7 billion pachirungu. Unobva waona kuti kwai ndio mari yanyura kambani kuita rosi. Paribe chisvino. Ipapa rekai tione kuti zvinodini ipapa. Tinoramba takaringa hedu. Kambani yoKatar Airways yagoreketayo kutoti takutomhanya kubatana naElon Musk nokambani yache yoStarlink kuti tipe vanhu dande mutande rinomhanyari kana vari mundege dzedu. Wabi yedu zvavo kwedu kutoti apuwe rezinesi Elon Musk wacho itori nyaya chaiyo. Ticharamba hedu takaringa ipapa.
hurumende yeKenya kwaiya kubatiwa kuti iri kubisa vanhu vorudzi oEGK kubva munzvimbo dzemadzitateguru yavo kuitira kuti waite kuchengetedza masango. Unobva waita kuzvisaya kuti sei zviri kudanda wakomana. Zvakaita kunyangariwa. Ticharamba edu takaringa kuti zvinopera sei. Tiri ipapo mabuja rikaiti gumire pano. Chikwata choManchester United muri kuchiona zvachiri kuita ka zvichatoita kuti wamwe waite kurara nobhutsu, wamwe wagotobatiwe BP. Asi tikuti izvozvo ngazvireke kukujai moyo. Tendai kuna Bambo mugotenda nokwatiri kuti tinoramba tichikupakurirai nhau zvisvino. Dini wenyu Mhanduwe WeNhau, toboyana zuva ramangwana.